Vatongi chapter 16 verse 22. Asi vhudzi romusoro wake rakatanga kurebazve shure kwokuveurwa kwake. Ndiri kutaura pamusoro paSamson. Mbiri yokuveurwa kwevhudzi raSamson nokunyengerwa naDhelaila yakakura kudarika mbiri yokuzomera kwevhudzi rakezve. Yet tikaverenga pachapter 16 verse 30 iyoyo, vaakauraya ane vhudzi razomerazve vakawanda kudarika vaakauraya ane simba revhudzi rokutanga. Vhudzi rokutanga akarasikirwa naro mukunyengerwa naDhelaila. Vatongi chapter 16 verse 19. Iye akamuvatisa pamabvi ake, akadana munhu kuzoveura mhotsi 9 dzevhudzi romusoro wake, akatanga kumumanikidza, simba rake rikabva kwaari. Vanhu vari kupatisipeta mukuveurwa kwevhudzi raSamson. Batiterera muterere, vanhu vanogera, asi pakumera kwaro hatinzwi participation yavanhu. Vanhu vanogera, asi kumeresa ndokwaMwari. Kugera is human, but kumera is divine. Dai vanhu vanga vane simba rokugera, vane simba zvekurambidza kumera, tingadai tiri mumatambudziko. Mwari ngaavongwe. Kumeresa ndokwaMwari. Kugera zviita vanhu, mabhabha, zvigero, chisvo, mahair remover, zvinogadzirwa navanhu, but hapana bhabha rinomeresa vhudzi. Kugera ndekwavanhu, kumeresa ndekwaMwari. Kurasikirwa kwako kune vanhu mukati. Wakarambwa nomunhu, wakabirwa nomunhu, wakarasiswa nomunhu, wakadzingwa basa nomunhu, wakaroyewa nomunhu, wakashayiswa nomunhu, wakapingwa nomunhu, wakadzorerwa sure nomunhu. Batiterera, ivhudzi rokutanga, there is a second chance. Kumera kwerepiri ndekwaMwari. Even wakagerwa nemhaka yekutadza kwako, saSamson mukunyengerwa, kuregerera ndekwaMwari. Anokuregerera orimeresazve. Be ready for a comeback. Be ready for the second growth. Vhudzi raSamson rakamerazve. Your comeback is better, bigger and bolder. Don't focus pane vakagera, usavavenga. Focus pana Mwari. Namata Mwari unomeresa rakagerwa. The weakness of man is not in falling, but failing to rise after a fall. Tine mumeresi werakagerwa. May the Lord bless you. Be ready for a comeback in Jesus' name. Amen. Vanoda kubata Pastor Aaron Rusukira vanowanikwa panhamba dzinoti WhatsApp 0735 690 240. Ndinodzokorora zvakare 0735 690 240. Kufona 0772 721 653. Ndinodzokorora zvakare 0772 721 653.